Real talk from mature people. Toda kumbobvunza munomboziva here guys kuti majority of us vazhinji vedu nhasi takabhena mabridges nevamwe vanhu nekuda kwezvinhu zvatakanzwa tisina kana fact nazvo. Munoziva here kuti paupenyu pane mweya weshayisano, pane mweya wegodo, pane mweya wecompetition, pane mweya inosimuka inotibata vanhu yakasiyana siyana. Zvokuti if you are not careful, mweya iyi inokuita kuti upesire wave pamwe panhu pasiri ipo. One, godo, you can never be somebody else. Iwe ndiwe, ningi ndi ningi. You can never want to say ndoda kuti ndive ningi, because patinotozvarwa tine zvipo zvakasiyana, takatofumba patita zvipo zvakasiyana siyana. Kune mumwe munhu angori destined kuti achangoita zvaachaita paupenyu hwake, achangoenda kumusoro ikoko. So paupenyu mugare makazviziva izvozvo. Godo rekuona munhu akuita chinhu chake, then wobva warwadziwa kana kufungidzira kuti uyu munhu achazodai. Zvinotangira pakuzvikombeya, pakuda kukombita. Ukangotanga kuita mweya wecompetition, panoita mweya wegodo. Kuti ningirikiri uyu zvaazodai haangandikundi, ningi akadai so handingakundi naningi, ndo panotanga mweya wegodo. Saka kana waona kuti maybe ningi ari kutoita zviri nani stere, kana kuti zvaungochifungira iwewe hazvisiri izvo zviri kuitika, mweya wegodo unobva wabata. Kana wabata unotanga kuvenga, ugotanga kufamba uchitaura kwausina kuswera. Ndo zvatiri. Right. Paupenyu hwanhasi vazhinji mweya wecompetition waita kuti tisataure nevamwe vanhu vakawanda. Mweya wecompetition makamboziona kuti vazhinji venyu mimi munotogona kuvengerwa kana kutukirwa kana kukwaniswa muzvinhu zvaunenge usiri, simply because uri pakati, wakamira uri pakati pezvimwe pevamwe vanhu mukati meupenyu hwako, kana kuti uri mufamily uri pakati, you are in between mufamily mupakati, maita hondo mufamily, you get stray bullets iwewe. You get, whether wataura wapa muono wako, whether una kupa muono wako wazvinyararira, you mind your own business, stray bullets anokubata. Right. Chakakosha ndikuzama kutaura ndechekudai. So paupenyu guys, ramangwana redu harisikamu. Upenyu hwedu hausikamu kuti wakamira sei. Atozivi kuti ramangwana tinofuma tiri papi guys. Kana no one knows kuti upenyu hwangu mangwana hunomira wakadai. So let's not burn bridges. Paupenyu kuti pamwe pakuti sometimes if you don't have anything to say about munhu, chikunyarira kunobvumidzwa mufunge. Let's not burn bridges nevamwe vanhu vokuti mangwana vanogona. Kune vamwe vanhu vatakabhena mabridges navo vanogona kutiyambudza, vaigona kutiyambudza mufunge, vaigona kutiendesa mufunge kune dzimwe nyika, vaigona kutibatsira mufunge paupenyu kutoti ndisimuke. But we burn bridges because of things zvawakanzwa, because of things zvakataurika. Wakambogara here pasi mudikani ukafunga zvinhu zvandiri kunzwa izvi ichokwadi here, ukamboita inonzi critical thinking. Wakambogara pasi ukanatsa kutarisa one matisoti apa kunenge kuri kuitiswa pa, ndakutokwaniswa pandisingakwani, ndakutonzi ndichopindawo muhondo dzandisingakwana, ndakutonzi nditorwawo neava vandisina chandakavatadzira. Wakambogara pasi ukazvifunga here. Tiri kufamba tichibhena mabridges, tiri kufamba tichingoita zvatiri kungoita, tichikangana kuziva kuti upenyu hausi hwedu. Upenyu hausi hwedu. Mumafamily matiri, don't burn bridges with everyone. Kune vamwe vanhu kuti anotongokubhowa mufamily chitete nhingi vanondibhowa ende mai nhingi vanondibhowa, vaya sekuru vandikana kuvaona, but ivavo sekuru ivavo sometimes vatori nekona yako. Sekuru vanhu nhingi vari kuvenga ivavo, mangwana ndo vachakukava vokuyambutsa, ndo stepping stone yako. Real talk from mature people vano understand upenyu. Vanhu vakuru asati anyanya kukura zvekudaro, tiri kuma40s but asati atombosvakana kuma50. Hanimaona, zvinoda munhu anofunga, zvinoda munhu ane mind level headed. Never ever compete with someone in life. Run your own race. Don't ever envy kuti I can be like ningi, ndokwanisa kuita uyu ndokwanisa kuita zvinhu kumudarika. No. Rega Mwari vakusimudze varivo, rega Mwari vakuise ikoko varivo. No wonder vazhinji vedu tichifeila paupenyu, because patinoita zvinhu
tinotanga tatasa kuti ningaitei ndoda kumubhita yatove mweya wecompetition zvakasaita pave nemweya wegodo. Musafambe muchibhena mabridges nevanhu nekuda kwezvinhu zvamunenge muchinzwa zvausina shuwa nazvo. Musafamba muchibhena mabridges nenyaya yekuti ningi kwanzi zvakati saka neniwo zvanzi zvakatodai so. Upenyu hwausikamu kuti ramangwana rinenge rakamira papi. Bvisai mweya wegodo, mubvise mweya wecompetition. Ukabvisa mweya wegodo uchaona zvakanaka zvinoitwa nevamwe vanhu. Ukabvisa mweya wecompetition uchagona kuonawo zvakanaka zvinoitwa nevamwe vanhu. Hausi munhu anogara achingona zvakaipa chete. Nakuti mangwana nanhasi timbosimudzirana, timboyeuchidzana, tingosimudzirana mweya yedu pamaspirit edu. So by the way guys, pane mukomana wadaitaura naye nesuro guys, ari kujere. Naimi maizviziva kuti kana munhu ukaenda kujere, kana uri mukuru uri hanzi anonzi kujere kune magroups ariko arichi kunenge kwanzi kune vamwe vanenge vachizviti manumber 14, vamwe vachizviti manumber 20. Kwanzi kujere kune mapato ariko emagangsters. Saka kana ukaitwa mukuru wemagangsters guys, unopiwa chinzvimbo. Saka wandaitaura naye uyo ari kutanga ari chinzvimbo chageneral kujere guys. Naimi takambomaimbozviziva here kuti kwanzi kumahardcore jere chaiko vanogona kubata munhu vocheka kuuraya munhu guys. Vacheka kuuraya munhu kwanzi voflasha munhu yamutoilet. Vanenge vachida mwoyo wemunhu. Kwanzi votora mwoyo wemunhu yoya, pisi hombe isina kubikwa, pisi hombe yenyama ndiyo yodyiwa nageneral. Mamwe mapisi opiwa mamembers kuita kusunganidza chisungo chekusunganidza ukama hwavo hwegangsterism, hweutoxic, hweuevil ihwohwo vari mujere. Hanzi panoshayikwa munhu iye panenge achinzi afa panotogwa 4, panopiwa munhu asina kana mhosva ndiye unzi tora 4 kutadza loyalty yako kumagangsters aya mujere guys. Asi magadijeri aya hanzi anenge ari involved guys. Regai tigozvikurukura zvisiri nemusofuraiti guys. Imi ndazingazvizivi guys. Unorogwa zvinhu zviri kuitika panze uko guys zvakaoma. Mwoyo wemunhu chakucheka kudai kuurayira munhu kuti vada mwoyo wake kuti vadye so that kuti vasimbe guys, ende kuti vaite chisungo chavo chezvinhu zvavo zvavanenge vachita mujerezvi, kuti zvokuti pact yekuti hamufumurani, hamuiti sei. Tichati kuzvidisika zvizere. Saka kana varipo vamwe vari kumajera, nzvadzi yangu iyi haasati hake ave ready kuda kusheya nyaya yake because yakawandisa plus ine nyaya dzakawanda, ine mhosva dzakawanda. I understood him though. Pane nyaya dzakawanda dzimwe dzakanga dzisina kuzikanwa kuti dzakafamba sei, but somehow he was there, he was involved. Handimaona. So just to protect himself and to protect you, but ndakawa zvakawanda. And kungofunga kuti ndimboya timbokurukura guys. Kana mamuriko vari kujere, vakaenda kujere varume mukagara makore kuma 5-10 years muriko makaona zvakawanda, please get in touch with me timbokurukura nenyaya dziri kuitika. Nditi pano tinokurukura nyaya dzeupenyu, hatikurukuri nyaya dzevanhu. Pano munhu anaitaura nyaya yake ega, tinokurukura nyaya dzeupenyu, nyaya dzinovaka dzeupenyu. Hatinei nekuti ninga ari kuita chii, hatinei nekuti ninga ari kuita nezvei, hatitarisi kuti ninga ari kuita nezvei. Pano tinomhanya resi yedu. Kana muri panzvadzi dzangu munongoita mahaidhi, ndibati kuseri uko tiwane kumbowisisa kuti chiko chiri kuitika. Handitika zvinogona kubatsira vamwe vana vari kufunga kuti crime pace vazive kuti kunoitika nezvei kumajere. Handitika muve nezuva rakanaka guys. From me to you, I love you so much. Thank you guys.